mukoma Brian, brother Brian, munovuma ere kuti Kristu ndiye muponesi wenyu uye ndiye achakusunungurai pazvinhu zvose. Nekutenda kwenyu muchasvika panguva yamuchabhabhatidzwa. Ameni. Amen. Sister, musashamisike ndi sister. Like kana tiri uku ndi sister, we are sisters and brothers. Azvimbove zvakachinja. Sister vaina nekubvuma kwenyu nekudzidziswa kwamakaita shoko, munotenda ere kuti Kristu ndiye mwanakomana waMwari mupenyu? Nekutenda kwenyu tichasvika panguva yamuchabhabhatidzwa. Ameni. Amen. Sister Patience, nekudzidza kwamakaita kubva mushoko raMwari, munotenda ere? Church of Christ.